kumanyika posti iwandiyo atakaoneka marudisha kula mfoni akaonekwa ni tani mataura yote kwa kama itakao tikazona mafoni amena kari kutamuru kitonganya tikazona mafoni nimanyika posti kontani sakatizi kuti akabulikanya yacho akakepa aita muno kutingia alipa group la zero ndio mbosa yutanga ndisi lona okutanga ndiri kutaura ndichiti handigoni kupoterera munhu ndinotaura straight ndandirotaura straight chinhu wani munhu anofanira kuchinzwisisa kana aine pfungwa 5 chaidzo dzakakwana kwete 3.5 5 dzako kana musoro mako anofanira kuziva kuti rise rinoitika pafoni maakubudisa musocial media zvaakubuda paipai zvinoreva chii kana uchiuya kana uchiona kuti ndinogona kuzviita ndirini enda akaotongwe nesocial media enda otongwe neoyo ndekuti unogona kuzvibudisa pachena uchitaura zvauri kuda zviri paopen pamwoyo pako don't force yekuti ndiri kuenda kwamambo ndoda kodiscasa nyaya yangu ndobva ndarekodha ndobva ndazvibudisa pawetube wona wanhu uri kureva chii kufumura maugere uri muSouth Africa here munomu muIndia here munomu kana kuti ndiri kuAmerica uri muZimbabwe chizvarwa cheZimbabwe munonyadzisireko muchidaro amazango aiwa ndisi kuda rwoko ndikuda kuedza kukutsanangira kuti zviri kutaurwa nemurimo ishuwa inini wacho ndakatobuda pakati penyu hapana akazionera kumwana makagara kudari kunyarara ini munozviziva ende ndimi omwe wacho mune timafoni muri kurekodha ikoko ndakataura mapurisa ndakati panapa kana munhu achiuya mudare panogara munhu apa mafoni avo ngaaungane kunze uko munhu anoziva foni yake ari kunze uko ndapedza dare rangu ndakutakura foni ndakubuda ndakuenda yangu ndiri nyonga kuenda muri kutozviita ukazonzwa nyaya yakubuda neHarare yakubuda kwaMutare inini wacho ndiripo zvandakaita izvi varume munonyadzisira saka munouya kotongwei kana zviri zvo zvamunoda kuita munadzo mafoni apo hapana ane foni here munomu ndikubvunza kuti hapana ane foni here muno munadzo munovhara muchiti tavhara tatorekodha ndatengi ndakatovhara akandidai tikataura chingizii handi mazwa saka inini handisi kuda hangu zvekuti kuri kuringo zvakanyanya kuwandisisa ndekuti ndinozviziva kuti munhu mutema munhu akatoshata haana kunaka munotaura mese pano ukangobuda pazvo apa iro chaiona ndoritema rinomboswera kuenda kuno ndakagara ndazviona saka ndamauza ndataura hangu ndiri munhu wani nyaya yenyu takaigamuchira tikaitambira muno tikatonga nezvazvo handisi kuziva hangu kuti mune chinangwa chipi chamaunganira chamadzokerera nhasi ndo chandakuda pane mumangari tomopa mumangari mangari taura mumangari pamusoro changamira mudare rese ndayoita kuti ndiri panapa ndeyekuti ndakabva panapa last meeting ndibva ndapera tsamba panapa kuti ngoenda naye kuna Major Street saka ndaenda ndaakumba ndakazoona kuti hazviitiki ndikandibvunze mupurisa shamwari nhau yangu iyi toifambisa sei hazviite here kundidzoka kuti kuna mambo nyaya ipere kuna mambo fonera kati tozokupa 30
tuzouye kuno nyaya yako iite finalize. Saka ndauya munonasi iyo mutaye mapikicha iyo ngeimweni hadii uyo ndamuonawo nhasi uyo munini nati ndakazvira zamu uyo kubva kwauya ndiye kupedzisirawo mumba medu tiri 5 uyu ndiye mukomana wechi2 mukomana mumba mangu inini ndiye mukomana wechitatu mwana uyo mukunda wani ngemukomana ariko akagara pasi mukunda uyu saka ndowamasungisa kuti vadzoke mudare muwirirana totaure chokwadi wandamuona wanhasi ndisekuru vanizidzo pangu ndingatoto atosimudzwa ndiyeyo ndisekuru ndinyakutumbura mai wake ndisekuru ndinyakutumbura yakambotaurwa muno makamboenda ruzinata mazuva aya makambopinda kuzinata ari mazuva aya hamunambopinda kuzinata mapinda kuzinata mapinda kuzinata pamwe akapinda muzinata tikapinda muchipostori tanzira mamboenda imovaoni pasira kupedzera saka zvadaro izvo zvobva taura icho patitangoona zinata ndobva atitaurirawo zvakatauriwa tapedza izvozvo mapostori ndobva auya zvataurawa nazinata zvezvo ndozvinhu zvakabuda kuti izvo saka tadzoka kudare patati tiri panze achisatunde pano tatagara panze tadzoka kudare achibva abvunzwa nyaya waiona sei toita sei pakazopiwa date rekuti musi wa27 December ndizvo 27 December munofanira kuenda kupi kunopedza nyaya yacho kupi kumba kwawakura munoenda neng'anga naaprofita iwavo munoona kuti chinei chiri kuitika ikoko kana pane zvomunenge maona zvinenge zviriko mosodzoka motiudza kuti chichaitika ikoko saka zvadaro izvozvo wakabva pano pamutongo wamambanapa ndobva waona mutongo wamambo usina kuvagutsa awa kwamajastiri majastiri ndobva apika pavaita 10 down kanzi wewe zviri kutaura ndiri kuzvinzwa asi zvakanyorwa apa izvi mambo utongi hwamambo unocherechedzwa muno muzimbabwe muno saka ini handigoni kutonga nyaya yako chidzoka futi kwawakadini kwakabva nyaya yako zvadaro izvezvo ndobva azodzoka uno tungakadzoka kuno kari ega aifi kusiri remember kana muri kumambo munozviziva kuti akadzoka kuno kuega ari ega adzoka kudaro ari ega isusu hatina kumboziva kuti ari kudzoka ndakari kudzoka kuda kukumbira uregerere hatizivi tangada kutaura chiinemi hatizivi saka zvadaro izvezvo ndokuzonzi isusu takazonzwa tasungiswa kwamambo ini ndinobva waona saka ndafunga kuti ndigare ndienda shora ari saka regai ndiendi saka ndizvo zvamuri kuona titaurira panapa tikada tisina kumbozoka kuno mutongo wamakati pavadai vanga vakafamba zvakanaka endai anga asina kunga ari kuenda kwake kwaifunga kuti dzimwe nguva ndichazobudirira kana kuti zvinhu zvese zvinovhariwa angadai asina kutombosvika kwesoko nekuda kwekuti kuzvidza chinoita zvakanaka baba nyaya takaitaura muno baba wakazoreva wakagara wakatsanangura nhoroondo yavo ini ndini yakuwadzora kuti nyaya yenyu yambobva muno mudare mobva maihenga kwameja uko mune tsamba here handizvo here baba handina kubvunza here kuti mune tsamba here mukati kwete ndikati nonono kana makaiturika ukodzokerai motaura kuti mambo aramba ati kuno ndokwandakaturika mhosva yangu ndofanirwa kupuwa tsamba ine chitembi ndodzoka nayo ndokuti ndikugashirei ndochiitonga nichinzwa mataurirwe zvaitwa kupi kumusoro saka madaro tichifunga kuti maenda muri kowirirana tisingazivi kuti mapidiguka futi nerwo basi makusungisa ndona mukoma wenyu mwana wenyu nditete wenyu makoti ngavauye kuti mudare
saka handichazii ndowane chipanga chiparurapa kuti muri kuti kudii kuna baba buritsai nyaya yenyu pachena yemazingisira kuti dare rizivo kuti dare nyaya yakambobva muno muda ndino mata buritsai nyaya yenyu pachena zvamu muri kufunga imimi nemwoyo wenyu ndizvozvo pandakazouya kechipiri apa tsamba yakanga iva kwandiri inini ichiti tiuya kuno tikubhicha chimwe zvino pandakaenda ndakafunga kuti umwe wangu ari kuno asi ndakauya ndini ndega kuno chachimwe ndaifanira kuva tiripo tese ndakauya ndega inini handina kuona munhu right nawira pandeye kuti inini ndiri kuti zvavaitaura zvokuenda kun'anga nemuprofiti ndakati inini pamba pangu handiti sei pamba pangu handidi kaenda wagadziriseiwo kuzimba dzavo uyu une musha wake kana pane zvanaisanga kugadzira musha wake indigadzira pangu awani musha wavo mukuona kukura kutaita uko hakuna munhu akatadza kugadzira pamusha pake nozviziwa hapana munhu akatadza kugadzira pamusha pake kudaidza kun'anga kana kuti muprofiti zvondakaita inini asi apo takaenda pasera kumanje apo pakandotaurwa inini chete hapana kutaura vanhu vakawanda pakataurwa inini basi ausavamwesa vanombuzikapo saka ndiri asura kupedza nguva ndoingadaro ndokuona nguva dzachikupawo kunewa mapambano vanhu vamukoa vamudiki mwana watite zvavari kufunga muri kudai zvanzi umwe naumwe pakati penyu ndibaba anozviroaditi achiti ndiri chii saka chipai nhoroondo kumukuru wenyu kana ari mukuru momupa nhoroondo pamusoro zvavari kutaura zvakatozvinzwisisa nauye yakatanga kwaiti nanyamaropa tikaipopinda kuno tapinda kuno kwakanzi vanhu ndaimopinde mudhishi nhau iri kunetsa kuti inini ndiri baba ndaigona kuzvimirira awaigona kuzvimirira nhau iri kunetsa ndekuti baba wavo ndokonzeresa maprobhemu ese ndosaka takaenda muna chiremba tikaenda iwo muna chiremba wakati iwo vanonamata wada muprofiti muprofiti akauya wakataura chokwadi ndo patakaziva mukati medare remunhu kunzi aiwa musi wa27 ndo pamunoenda kumba kwenyu baba ava vari kuhwanda nenyaya yekuti pamba pasvikwe nekuti zvinhu izvi zviri kukonzereswa ndiwo wakatobata zvinhu izvi wakatomboya mukatondera palast meeting wakati munhu akauya pamba pangu aigadzira pamba pangu ndiye akakonzeresa izvi inini kuti ndiri mwana wake mukomana mukuru akatouya nemunhu yaitiriwo tiri tushe ndikatobata mari yanikaita sese akavhuma uyezve akazoti mudare rino iri musi wa31 munhu uye akaigadzira pamba pangu ndichaenda ndimutora muno pakaita munhu amwa poison muno mutinomhanya kutora rogwera pakati tinomhanya kutora mukakana kuti ndiwe munhu arutsi muri kupanza zvari kuti ari kunzvenga kuti inini imimi zvimirirei woyo sisu kwetiri isusuka zviri kukonzereswa sei ndiye ndosaka makati pamusi wa27 27 anozobuda ndakazoti ndiri kuharare inini first week of December ndone Samuel Rawe urudiwa koti atoenda kuura peace order kuti akanipa peace order inini ka mambo hapana munhu anozosvika mupurisa wamambo nenomwisa wazosviki pamba pake takaenda una majesty yokutanga majesty akati zvamanyora apa hazviiti pakuzi anogara kuharare ndobva musi wa23 ndobva ndadzoka futi musi wa23 taenda musi wa23 majesty akati aiwa mambo akakupa chance yemuprofiti nachiremba ukanzi uenda ugadzise pamba pako iyoyo ndo pane problem kukonzeresa endi kunyamaropa kwatakaenda kuna headman nyamaropa ka takatobira kuMozambique kunzi kwambuya toto akasvika futi akatobatwa iye kunzi baba mune munhu wamakatora pamba pei endi munhu wega padare rino kana richitondeka na minutes akatovhuma kuti munhu yaaripo akatotaura nezita rake kuti munhu yaanonzi baba akatovhuma handichazivi anogara kwati ora tabva ipa padare panapa mangwana chiri Friday Saturday akabva atora munini wangu inini vodzika mune kuhesa vasvika vati munhu yaendamona achazoyagadzira pamba anenge akambuya kwamuri here imi mukati mambo kuti hazviiti pazvandakabva chezvinye musi wa27 ndiyo akabva afonera watinoti baba kuuk mudiki wamazera edu but paukama hwedu pano munoti baba kana kudini baba uya kuuk akati izvi hazviiti izvi endai mimi modini zvakataurwa namambo ndizvo zvamuna kutadza saka maokona apa manje akamboedza kuenda kukoti azvidza dare rineri zvokoti zvikaramba akuya futi akuti umwe neumwe ngazvionere ora ndinogona kuzvionera panapo mambo ininika ndodzoka futi kwamuri inini nhau yakatangira pamwana wangu musikana akarohwoka haasi kumba akatonetsana wanetsana mukwasha ndiye akandisungisa kwaheadman taenda kwaheadman mukwasha andisungisa takabva tasvika kwaiti toda baba wacho ndasvika inipa tungosvike muna chiremba akati handisudai kuenda baba wako ndiye ane mhosva tauya futi panapa takapinda po 2 times kuchiremba takapinda kumuprofiti kapinda akabatwa saka nhau iripo ndekuti akamboedza mumakoti zvaramba akuuya munhu akuti umwe neumwe ndibaba uyo mungwaba ndibaba ngawazvionere but at the end todzokera futi kuno kwaari iyeye tichauya futi panapa tichiti munhu uyo toramba tingomubata and dai kunzi isusu tiri kubva kwaharare kana kwahonde neumwe munhu tiri kuti
baba watu kwada mbako aiwa takatedza gwara rakanaka imi mukatipaona chiremba atombowazi akatauriwa zvese wakomana wangu wadi mapurisa judgment kanzi 27 nekumba saka iwo manje wakabva wachenjera vatoenda kukoti koti yakaramba 2 times saka ndio nhawiri apa saka iwo wakazoya paunganidzwa mari yekuti wana chiremba wauye nemapurisa mari iyo yakaramba kuwana baba ngaabviso akati handibvisi mari asi mari yekuenda kukoti neroya handibusati pane roya yakambotsvaga roya rikafonera kunotoda judgment alright zveroya zviya zvaramba akuti umwe neumwe ngaazvimirire wadare nhau inoitwa sei kana yakamira yakadai so mirai baba muri kunzwa zvekutaurwa nanin'ina wenyu nemukorori wenyu baba imimi makadzidza dare ramambo ndikutinzira nayo dai makateedza zvakataurwa namambo mazuva mabva panapa imimi mauya neimwe nyaya kwete ibai makadzidza mambo ndizvo manditonga handizvo saka baba imimi muri kubvuma here kuti makadzidza mambo inini ndikuda kukumbira kuti inini mubvunze mubvunza vangu handina kuzvidza mambo uba inini ndakazwa ndakaita shungu yekuti kumba kwangu kuende mupurisa kuende n'anga mbiri nemuprofiti ndikati inini pamba pangu handikuda zvinana kuti ndiende kopiwa pisoda kuti vanhu vasave pamba pangu ukona baba vari papa wachena kunga imimi baba vari papa wachena uye mwana wenyu makabereka imimi nemudzimai wenyu avo ndisekuru avo handirika wese wakagara apawo mapenzi kwamuri aita se tati vese vari papa vana pfungwa imi ndimi nepfungwa chete awese havari kukiba aiwa pfungwa wanadzo saka imi kana muchibatwa kunzi imi mune mhosva chinoramba kuti vese wapinde pamba penyu muchigadzisa chii pamba penyu munoramba kuti mwana wenyu chaichai makabereka kuti asvike pamba penyu chii kuti vasvike pamba pangu inini iye mwana utauresa mwana wenyu ndizvani mutauri ari kutambudzika autambudzika orit mine mutauri wenyu nezvinhu zvenyu imimi asi bhati mukuramba kuti asvike pamba penyu aiwa hasi zvinhu zvangu pamusoro ipapa inini hasi zvinhu zvangu pa mwana akaenda kuna tsika mutanda uko zvinisina kunge ndambotaura mira izvozvo zvemutauri akaenda kuna tsika mutanda ava vane nyaya yavachangamira vari papa baba mfundisi wangu kuchechi sinosanda sinoka kuti nditaure navo kana tiri kutenderana meta mufundisi makabvuma ndikatouya ndikagarawo nepasi tisati tapinda mudakadii tikaenzanisa nyaya mukati ndichasimuka nawo rumwe kuenda kuzogara nditaura mufundisi dai munogadzisa nyaya kana iri mhaka piwai mhaka mubhadhare chi mhaka mukati mukuenda kuzonodini kuzonogadzisa ndizvo muchibuda papi muno ndo zvakabuda mambo akataura kuti wakati chienda munogadzisa pamawirirana patasimuka pato maunzi mambo wapedza nyaya makuenda kugadzisa chi nyaya ndizvo pamasimuka handizvori mukatombera maoko mukatiwanakanzega wadini nawaendi ndizvo maenda pamasvika kumba ino pamatanga kutora maenda mapurisa manotsvaga pisota yekuda kusungisa vana ko izvi zvagadzirwa zvakati mutemo zvataurwa namambo zvaatonga maita here fesi kuti muzodaidze wepisota inini apo ndakamirai hamuna kupedza ndizvoka madzoka futi neimwe nyaya makutozoti ava ndo vasina vanaita musheba makutoti itongo imwe nyaya iyi isati yadi yapera saka mutonzi imi mazvidza dare kudare munofanira kutobhadhara ndekuzvidzwa kwamakaita mambo nekuti mutongo wamambo hamuna kudini hamuna kuuzadzikisa baba anzai ndo chekutanga chamunofanira kutoita chechipiri chacho pamazopinda munyaya iyi matonga kumaenda kupi kumba kunogadzisa nyaya ipi yevana vari kutambudzika kuzi vana vari kusafa ava musati munhu adzoki mudare kaika 10 tennis like this vanhu takatarisa kudai kaka ichingana kutobva harare every month marwendo arufamba vana uka kuti babagadzisa ibva maramba mufundisi kuti no vana koimi kungoterana moenda pasi mounzwa zvavari kuda zvinei aiwa inini ndiri kuti pamba pangu inini pamba pangu handiri kuda apa kuti waite zvo ini anozvidza mambo vaini Ndangu hangu munonamata baba munoziva kunamata kuriko mazuvano kunamata kuriko mazuvano munonyatsokuziva kuti kunamata kwechisatanics hakusi kunamata kwerudo rwamwari ndekuti kana muine rudo rwamwari rwakakuzanzai kuzadza mweya wamwari pamuri mega munoedza kufunga kuti chandiri kutambudzira mhuri yangu chiriko
ndozvamuri kuita. Muri kuda kuedza kuparadza mhuri yenyu, asi irini makaiumba. Ini ndiri kuti mhuri yenyu inoda kukuumbai. Baba, tiri vana wenyu, ngatigarisane, ngatironge chinhu chedu chive chimwe chete. Mukaita dambudziko munomhanya kumwanangu, ndapindwa nezvakanaka. Wanga wafunge mimi baba handina, baba mukuru mune chiyapo, tibatsire baba, taona dambudziko rakamira soso. Kufamba kwezvinhu zviri kuendeka ndekuti mese makasunga chisungo. Zvino mukati uyu ari kudhonza pake, uyu ari kudhonza pake, umwe ari kudzoka bheki, hapana ari kuenda mberi. Pane zvinofamba here. Tikatanga kutaura inini ndiri mambo wechi16 kubva kumazike akatanga kutora. Ndava mambo wechi16 ndinototarisa mwero nezera remene pakati peupenyu. Inini mukauya makatsika kamwe kanhu mukati mebhutsu dzino, ndinokuudzai handisvikirwi, handiprofiti, asi zvinouya mupfungwa dzangu ndo dzinototaura kuti baba waone something. Ngei vari kudaro dambudziko ravo rakamira ndichizviona. Saka tinoda kuti vana wenyu vagadzikana, vagare zvakanaka. Vana mukoma wenyu kana vanini wenyu wachifarawo nemi. Bamukuru uya kuno hamuzvigoni utsinye hwekuti ndida kuhwanda nezita rinonzi chechi. Hatinoona kuti muri kuhwanda nezita rinonzi chii? Chechi. Aiwa, musawande budai pachena ka. Sadhiraivha watrakita anongotsva nezuva achifamba ari pamhene, mhepo ichimuvhuvhuta, mvura ichimunaya. Ndozvamunofanira kutoita, kwete kuhwandira vana navana mukoma wenyu wotambudzika kuti naiwe handiti baba iwe ndekuti wakaroora wane mukadzi, koiwe handiti wakaroora wane mukadzi, watoo baba zvionere kumusha kwako wakabereka. Musatonge muchidaro. Ndochandati chisatanics. Ini ndati ndiri mambo wechi16 baba. Ndoda kugadzirisa tsvina yacho yese ndikirine. Kuikirina torasa kumarara. Saka ndatanga kutaura munhu ane pfungwa shanu haafaniri kuita zvirozvo. Mwombe, imbwa, makodo zvakasarira kugona. Ndo zvaakuita noise. Makatarisa kuti izvo matiro ari kuita noti munhu ane pfungwa shanu dzidhonze pfungwa dzako, ubva wadziisaba, ubva wadzitora kudziumba chimbori chii chandiri kuita mukati muupenyu. Ukanzwa mwoyo wako uchiramba kutadza kutaura zvari kuda kubuda kwauri, usambochibufure bhaibha wanyarara, ndokuti watopedza. Handisi musatambudze vana venyu, vana mukoma. Vana mukoma munofunge muni mina wenyero. Ndimukoma. Saka mukoma ari kutsikira imini ndekuti muri wahombe pamutumbu. Ndezvari. Ngomira. Tinomira baba tisauda kutomushidza mutoone. Saka mafunga kuti ina mukoma wenyu akuma. Imimi wantu. Tisataure mukororo. Aiwa, isu titafunga kuti pakaperera nyaya dare rekutanga dai rapedziswa. Nokuti kana zvakadai seizvi kugara kwacho hapana kugara rwakapera kunyatsokutsauka. And kuda kuita wacho hamumhoresani. Nema kuti tanga mlinga musingazivani. Imimi nekutambudzika mese kuparika nyumba na imisekuru hamuna zvekutaura pakati pemiri. Aiwa, ndipedzisenichidariso makadaro makagara. Ndinoda kukupai munhu anobuda naye panzara. Mabuda nemunhu unoona kune vanhu vangu vandati ngavauri wari pabhenekwayo. Kana mabhenekwa mabvumire anazoti zvabata kuna baba, baba muchiura zvekuita. Ndokubvisidza kwandiri ari wari popanzara. Tapanzwa mambo mukati ava vaone zvekuita ka
anofana kutonzi judgment yatakapai anofana kutopiwa judgment topiwa judgment kuti takamboenda kuti tikavhenekwa kunzo tikadzokera akazoenda imwe akuendesai kudaro wesi kana pipi akatota kuti munhu wautouya kusungisa panapo waya kusungisa saunyama noti awo wakusungisa mama kana nanhasi akazvidza dare rekutanga rero munozochangamira musakumutira ndikwanzo chaizvo asi inini zvandotaura ndezvekuti hazvizodzokera kumasoro pa kudzokera kumasoro zvekuti vanhu vave pamba pangu kuita ng'anga kana kuona kuona zvavanoita vanoita panyaya yevarume yatiri kuona varume vari panapa zvandanga ndichifunga ndofunga mune zinata renyu riripo riri panapa rirushandira zinata iri haritadziva kuti kana baba avo vakaita mhosva pane varume varapaka kuyo kumbomupisa nezvinhu zvake zviringorinei wozodzoka mudare muno muvarume vari kuona kuti munhu atsva nezvake zvinotoitika kakawanda pane zvatoita apa nyaya vaidonipa iyi ngavaende pavari kuenda vaise zvinhu pamurume uyu zinata renyu ripe simba kana vari waroyo zinata richikwanisa waroya ngariroye baba wavo tirege kuramba tiutamba nyangwa ngaaroyiwe baba wavo nezinata pana kwete titange kutaura nawo chete dare rakatomutonga mhosva atori nayo asi haasi kuda judgment yamakamupa akangotakura akaenda futi kuda kuizvidza pisoda maifana kuvatorohwa neshamhu yokuti atokuzvidza futi munhu aparoti kwai kana mukadii kumba kwangu hawasviki ari kurambira kusvika mukuru webhonigesi mufundisi webhonigesi chechi hombe inozikanwa motebhoni mubvunzi aruramba anditi anonamata bhonigesi ka oshedza kuti pano vanhu vamambo vari kuuyawo nebhonigesi uyai oshandira pamwe kana abatwa asina chinhu haana chinhu ari kuramba kuti handidi kuti wasvike pamba pangu ngona munhu achiramba kuti handidi kuti wasvike pamba pangu ka akatakura ndozvekutinetsapangu kuno kusvika kwese tandikaenda kubhedisi ndichakura pachena mangogeza zvenyu baba kana muri dzimwe wechikwambo makatora chikwambo chenyu kana chichihwanda zvishiri zvinobva pachipingapo ngazvirowe iwewe muridzi munoona ngazvirowe iwewe muridzi tutotendera ngazichaye muridzi vai maprofita nemako nen'anga dzamambo panapo dzirowe iko kustetu mucharamba muri kuya mudare muno mukaneta kuya mudare muno muchikwanisa masigona kuti ngazvinere muridzi apa ndozvatiri kuda isi dziripo n'anga dzamambo ngadzipiwe simba ndimambunzi mambo royai kana n'anga tsiroya ngadziroya kana zvada kurowa ngaabvume kuti tozviita here because isusu taisada kutedza gwara rakadaro uchabhadhira mombe dzekuti zvakati wandei zvinhu zveinchabhadhira zvichatobuda zvakati wandei endai kunana chiremba wacho kana waroya zvakutobuda zvakawanda apa tikuenda wana chiremba wanda mutete anobvisa ndiani because ndiwo anofana kubvisa isu hatibvisi isu takatoterera dare isu ari kuti kwai handibvisi ari kuti handibvisi ari kuti handina mari yacho muri kuona kana usikusenza kouya wakaenda kotora kuti komaroya mamuri kubhadhira nei anoti kwai handisi kusenza koroya mamuri kubhadhira nei vana baba kuya titaure pasi atite zvekuti munhu apiswe nezvinhu zvake ndo the best panoti muramba mucharamba murundoya tikaramba tita zvisina basa muno aiwa